Vadikani nyaya yekudzosa hunhu pamugwagwa munoiona sei? Vamwe tikangoramba tingotaura kuti mabhazi, tigotaura kuti makombi, kunyange vanofamba nemotikari dzavo, munhu asina hunhu unomuona nemadhiraivhiro ake, anetsana kumba nemukadzi unomuona pamugwagwa, ane hunhu hwakasaririra unomuona pamugwagwa, nekuti hasha dzacho unoshauta ari kuita hasha nani. Handitika ndomboya pana amwe navo. Takati tiri mukombi techinda kuruta handimeni ndobvumisa kuitaura here. Taura izvenyi? Asi moidimburira dimburira. Saka kombi yakangoerekana yamira pasina amisa kombi. Uyu kondakta ndobva ati kuna driver, ko wamirirei apa mari kudzika? Haachapinduri driver uya. Izvo anga atostika. Takazoona nomate chingoyerera kuti driver astika. Takazosvika kwataienda takudrivwa nepassenger. Saka ndokubvunza kuna operator kuti madriver enyu ndofunga ndio munanyodlidzana nawo imi. Munotora vanhu vakadini? Because ini ndinozimbofamba Marlborough Westgate. Kune chokwadi kuna madriver anogona kutoti kuna vanhu mamukasei muri kuenda kupi. Kana mechiti mimi pana vakabviswa mabasa nenyaya yezvioko muhomwe. Semruti iyoyo yemuvhakosi. Kakawanda tinomiswa parugare paya paya. Kondakta anobuda wodzokera kumashure zvomunoti hazvibvumidzwe. Zviri kungoitwa 1. Saka mutemo unovabata sei? Ndizvozvo mashoko makukuta akanaka kaya. Muchiri ipapo amweneka ndozvambotaurwa nachief inspector nachief superintendent kuti imimi kana muripo ndimi mazisavo. Nokuti mapurisa haagone kunge ari pese peseka. Imimi zvamuri kupaziva ipapo pamhangarei. Asi zvekuti munhu anostika. Saka kana munhu astika, regai tiudze vari kumba, pamwe havangazivi chinonzi kustika. Munhu anenge adhakiwa nedoro kana nemadrugs kana nechi, saka anenge aita sechizombi kana chipoko. Saka tinototenda Mwari kuti akanga amira. Tinotenda Mwari. Mukaona zvakadaro, itai zvakaitwa kwaRusapi. Ndombodzoka kwamuri vachidonda. Chokutanga ava vamwe vavo, handisi kuti vose, vanotora mwana wavatete anenge ari mushikashika nokuti havadi kuimploya chaivo vakadzidzira kutyaira. Ndio mhaka tichiisa kuti imi kwamuri mbuya musafe makakwirira kombi kana mota pamushikashika. Nokuti employment process kana kuti kutogwa kwadriver ndekwemushikashikavo. Vakagara kumba takutenga makombi 4. Tine vazukuru kava vasina basa ava. Vazukuru vacho havana kana birth record. Imi mapassengers. Imi mapassengers. Vanotakurwa musadyire uroyi mukunyara. Ndo pedzisira nchiti ndo kunonzi kudriver Satan o'clock. Kudriver Satan kudriver mbodza. Munoona kudriver mbodza, munoona vemwe vakarembera semudzunga yenyama iri pamutariko waDiabolos. Vari kudriver mbodza iwo kaunongoona nechimiro chako nemanakira makaita iwawa. Makasikwa nemufananidzo watenzi. Koseiko muchipindawo muzvimukoto zvakadai. Imi munototanga kuti ndiburutsirei pano. Madii kungorongeka sehuni pabakwa ravahosi. Dzidzakarongeka. Ndo zvatiri kutaurirana. Zvinongoda kurongeka, zvinongoda pfungwa, nekuti kana mukaramba muchingoti tikuenda kunokurumidza, munokurumidza kuzoenda Jerusalema idzva. Munorikurumidza. Saka imimika endai kumutemo, tifambe nezvinhu zvine hunhu. Ndomboya pamuri amwene, tisandauya pana mbuya. Ini mubvunzo wangu uri pamapurisa. Kana tichifamba murodhumu vanoona mota kuti haina zvinhu zvakakwana, vomunyorera tiketi, obhadhara faindi, mota yakunzi ngaipfuurire ichienda, inenge yatogadzirika here ipapo? Ndizvozvo mubvunzo wakanaka. Mubvunzo wakanaka vachautora kuti zvamuno nokuti zvinofanira kunge zvichiitwa ka kutoti chiburutsai vanhu. Anditika endera kuvaridzi vemakombi chinosakisa kuti madrivers avo vasapinda murengi vanovapa target kuti tiri kuda mari yakati, saka achizoenda pamushikashika kuti ndikwanise mari yataurwa nemuridzi wekombi. Ndizvozvo vari pano vanopindura. Tomboenda pana mbuya. Ini toda kuenda pana ivo varidzi vemakombi. Mune nguva here kuteera makombi enyu kuti munyatsoziva kuti vanhu vari kufamba nekombi yenyu ndo vanhu vamakaemploya? Nekuti unokwanisa kuemploya driver iye achaemployawo vake, vachaswera vachifamba nekombi iyoyo, vachiuya vachimupa mari, iye chake kuya achizokesha mari. Saka vanhu ivavo ndo vatiri kusangana navo vanenge vasina hunhu. Ndizvozvo mashoko akanaka ari kutaurwa nai. Regai vambopindura mibvunzo yavo. Operator akabvumidza driver kuti enda kwaunoda kune mari.
munhu iye haaiti Hunhu. Kushona kuti hanzi muroiroira kuri handiti. Saka iye driver akaziva kuti panapa haisiyo rutu yangu, Hunhu wakaona kutonaka. Asi akaziva kuti nhasi ndiri pano, mangwana ndenge ndiri pano futi, nakusara mangwana mashandire ake anenge akaruramawo. Saka kazhinji isu maoperators kwangu ini ndinoti 1 and 2 budiriro. Ukaita zvemisikanzwa ukaenda kuEpworth vanonosunga mapurisa, mhosva inonzi off route. Ukaya netiketi rakanzi off route ndorichengeta. Musi wepei, musi wemugovera towekerana mari dzedu. Totiwo tiketi ramakauya naro rakanzi off route iri nderenyu, tomboti pamari yenyu. Mashoko makukutu ndizvozvo ngavaite zvinodiwa zvinodana basa ravo. Pindurai mubvunzo wenyu. Ndinotenda nemubvunzo wakanaka wabvunzwa nahanzvadzi vangu ava. Isu semapurisa tikatoona kuti mota mamiriro aikaita anoita kuti vanhu vakuvare, ipapo chiripo tinobva tatoita kuti mota iyo itoenda kwaVID, haifanirwi kunge ichitopfuura ipapo. Aiwa, regai ndipedze. Kobhongisi mundoti. Regai ndipedze. Koitawo zvakare kune pamutemo wedu kune dzimwe mhosva dzekuti munhu anokwanisa kuti apiwe tikiti mota ichipfuura seyataurwa iyoyi yekuti off route kana kuti munhu haana bheji. Asi mhosva inoita kuti panogona kunge pachiitika tsaona, iyo mhosva iyo inosungirwa kuti mupurisa ari ipapo abva aita kuti mota iyo iimpoundwe ikuende kwaVID kuti inoonekwa kuti inokodzera here kunge iri pamugwagwa. Ndodzoka paHunhu. Hunhu wodzokera kwatiri zvakare. Imimi maono kuti zveshuwa chimota chiye ndochataurwa naDr. Chisamba kuti chinotiswinya chinenge chiri kungorira. Ngatibva itataura kuti aiwa kanhai ofisa, ko imimi makuti tipfuure nemota iyi panapa, isi tiri kutonzwa kuti mugweje uri panapa. Saka imimi muri empowered sevanhu kuti mutizivise ipapo mota isapfuure. Mashoko makukutu ari kutaurwa naye. Mambei muchizviziva here kuti mune masimba akadaro, kana kuti masimba iwayo ari kwaRusape chete? Mune masimba ekumisa zvinhu, asi handizive kuti munotya vanhu vaviri here chete vanenge vari mumotokari imomo. Isusu tiri kuti njodzi sekutaurwa kuri kuitwa na Chief Superintendent, kana vakaona zvine njodzi vanobva vaimisa ipapo. Saka imi musazoti yaenda sei, aiwa zvinoenda nekuti mhosva yacho yanga yakadini, yakamira sei. Ndo yakwamuri sekuru? Tatenda indoda kuyeuchidza mhuri yeZimbabwe kuti Zimbabwe ndo imwe yenyika muAfrica munofiwa netsaona kudarika nyika dzehondo nokusaizvibata kwatinoita. Angava maopareta anotora mainjini emagonyeti kisa pamabhazi, bhazi rinobhururuka nokuti rinongati injini iya inotakura maratya nemasaga, ikazondotakura vanhu bhazi rinobhururuka. Tikatarisa futi utungamiriri hwechivanhu, nyika ina yanangoya sezvino zvatakuita yakarwiwa. Tisatsutsutira miromo pasi sehuku dzoti kadzaguta dzinotsutsutira muromo dzokanganwa kuti miromo yacho anonga chikafu. Nyika ino yakarwiwa, utungamiriri hwechivanhu ngavavone zvavanoita. Matsaona edu anowanda mazuva emazororo. Pagore papo ndopetoziva kuti tinoenda kuzororo misodzi iri pamatama. Handifungiri zvakadaro. Munoziva kuti kudii vadikani? Sekuru vataura sasekuru. Ndofunga tichazotaura nawo tapedza chirongwa kuti kusekuru zvamuri kutaura izvi muri kuda kuti kudiniko. Ngatisangane muchikamu chinotevera.